Ongororo netsvakiridzo nevamwe vanhu vatakataura navo vakati vana vechidiki vamazuva anava vaakufarira zvinodhaka. Dzimwe nguva pavanoimba paya paya katambiro kai kavanenge vakuita kana vanenge vamboti torei iwewe semunhu ari kuita zvakanaka ari pachikuva chemhemberero ungati kudini? Tiri kuziva kuti nyika yedu yapinda mudambudziko nenyaya yemadrugs. Iwewe uri nyika yamangwana, munoda nyika yakanaka isina vanhu vakasitika. Ani ndo zvamunotaura kuti ndinoti kune vechidiki vezera rangu nevamwe vese vari kuitawo zvekuimba izvi nekuita sei musakurudzirwa kutora zvinodhaka ndo kunokwanisa kukubatsira kuti zvaunoda iwewe zvikwanise kuitika zviri nyore. Tarisai vamwe vacho vanodhakwa, vanotora zvinodhaka, vari kupenga, vari kuita sei. Saka zvinozofadza here kana iwewe wakupengeswa nekutora zvinodhaka nekuti uri kuteedzera ari kuzviitawo. Tarisa kuti vari kuzviita vacho vari kugumira kupi, zvinokwanisa kukubatsira. Mubvunzo wakanaka wamabvunzwa wadiwa tari nevateereri. Hanzi imbotarisai kuti ivo vacho vari kuita zvemadrugs vari kugumira kupi. Tiri kuona kuti hakuna kwavari kugumira. Ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti nyaya yavo neupenyu hwavo hwakaita senzira yekutsime. Nzira yekutsime haipfuuri tsime ka. Ukangoti fambe ukasvika patsime yatogonga.